Tinokukwazisai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva sekutaura kwadakaita sekuvimbisa kwadakaita kuti tisati tabva munzvimbo ino yeChipinge tichambotenderera zvishoma tione kuti makamirawo sei. Iye zvino zvika tiri munzvimbo yeMiddle Sabi kuChipangai uko kwakaitikawo nhau inosuwisa, nhau yevanhu vakanetsana, asi pekupedzesera pacho mumwe akafa azofa ndokuiswa Musaga kwakunovigwa. Kutaura kwatiri kuita nhau iri mumaoko emapurisa. Regaika tisvike papurazi pakaitika nhau iyi tinzwe kune vana muzvinapurazi kuti zvakafamba sei, nhau iyi yakamira sei. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Ndinonzi Chris Mhlanga panapa tiri pa farm 34 plot 3 Middle Sabi kuChipangai panove pakaitika nyaya yemunhu akarohwa akazofa. Vakomana vacho vakamurova vakanomustasha Musaga vakanomuviga kuwaterway panoganhura mafarms. So this guy anga asingashandi panapa and inda ndisingatomuziviwo, saka kurohwa kwaanoita unoti akanonetsana nemudzimai one of the workers wepanapa, akabva auya kunoripota kuna supervisor ari manheru kuma8 mukadzi uyu kuti aripatanetsana achiudza murume wake. Saka murume akabva apuwa go ahead kuti yochienda kucompound wonoona kuti zvakamira sei, mugadzirise nyaya. Kana wakwanisa kudzoka kubasa wodzoka, kana zvatadza wozoya mangwana tichinzwa kuti nyaya yakamira sei. Saka akabva atora umwe mukomana waishanda futi panapa, vakabva vaenda vese kucompound kwavo. Kwakubva vanosvika voona mukomana uya vakabva vanorovana, but kurovana kwakaita vakanorovana vakawanda vachirova munyakufa uyu. Saka isusu takazomoonawo kudhuze nekunoku kwatiri kurima uyu wacho akazofa uyu ari pasaidi peroad pane umwe munda. Tobvunza kuti kuochii, otaura kuti ndakarohwa so. Tomubvunza kuti wakararirei panapa, akabva ati panapa ndiri makumbo angu arorwadza, saka ndaida ndimbozorora ndozoenda. Ndobagogumisira kumuona kwatakaita. From there takazobvunza futi kuti munhu uya wakazodii, ava vanga vachiti apane kwaakugara, haachagari mukombo medu, wakabuda and so forth. Zvadaro takazoona ndakushedzwa nemapurisa some days later, ndofunga yanga iri Saturday or Sunday,
pandakadaidzwa nemapurisa ndoenda papolice camp pachipangaya vakabva vandibvunza kuti tiri kubvunzawo munhu unonzi Nicholas Muyambo. Akabva ati Nicholas Muyambo handimuzivi. Zvikanzi tiri kubvunza munhu akarohwa. Tikati akarohwa ndoziya achinzi umuumbe. Zvikanzi ndiyeye. Saka zvadaro ndikati inini ndakanzwa kuti wakugara ku 38 here kunge oro 42 ndokwarunza ari kugara. Kwedu isusu handiswa urunza hako. Asi vakomana vakamurova ndiCleanius Utete naDaniel Stole. Saka kana muchida munogona kunodini kunovatsvaga. Pakuenda kunovatsvaga vakabva vasangana naCleanius uyauya vakabva vatorana naye, but ivo havana kuziva kuti ndiye Cleanius. Vakabva vataura zita risiro, vobva vasvika kuti tiratidze pamunda pari kunzi pari kunhuhwa. Akabva anovaratidza pamunda panga paine mbudzi yanga yakafa. Abva ipapo achivaratidza ipapo ndopaakabva atiza mapurisa. Kuzobva ipapo ndopanga pakuchifamba. Iye akazofona the following day kuma 3 or 4 am achifonera umwe mukomana anoshanda pana kuti ndazotiza mapurisa so manheru vanga vatondibata, but havana kundiziya. Nyaya iripo ndeyekuti kana hama dzemuchinda dzikauya ndifonerei nditaure zvakaitika. Uye akabva ati taura. Akabva amurekodha ndo paakazotaura manje kuti munhu watakarova uyo akazonofa, afa kudaro. Uyu madzibaba uyu nemukadzi wake ndo varunzi vakamuisa Musaga vakanomuviga kuota. Madzibaba izita rebasa yakatatori madzibaba chaivo. Arisi unopinda chechi watori madzibaba. Saka adaro manje vobva akabva anomuisa kuota weyuko. Ndiye akatopa madescription. Tikabva tanotifyawo polisi kuti ndo zvaitika. Polisi iye akabva notifyawo futi mukoma vemufu. Akabva aenda akanosvika vakaona zveshuwa paroratidza kuti pane pakafusirwa. So takazoenda futi tese nemapurisa that very day usiku tikanoona zveshuwa pakarara pakarindwa. The following day CID Chipinge ikabva yauya futi ikabva yatora mastatement. Then that same day yanga ya Monday, that same day Monday around 4 ndo pakazofukunurwa munhu. Then mukoma wacho akabva identify zvaaiziya nazvo munin'ina wake, kunyanya hembe dzaanga akapfeka. Ndo nyaya yacho. Saka tingati isusu kune vakaita nhau vakabatwa here nemapurisa? Pakuziya kwedu anga wasati. Vese because CID yacha nhasi kuChipinge vanga vachiti vanogona kuuya kuno kunhasi futi. Ndinoitwa Elias Maposa, ndiri supervisor pana pafarm 34. Nemusi wa7 manheru pakaita mukomana anga ari kumunda tichidiridzira wainonzi Daniel Stole akafona ngefoni yamangwiro akanditi mukadzi angu auya kuno kumunda kuno. Saka zvauya kunoku uri kuti warumbirirwa kukomboni namuumbe. Kati zvaita sei? Zvikanzi nditoziva. Saka ndaida kuendako kundomuona kuti ndizwe kuti zvakamira sei. Ngati aura tichimhanya. Wasvikako una kuti uchazoone variko kuti zvafamba sei, woona kuti zvinosika here kana kuti asiki. Wozondibata kuona kuti wakwanisa here kudzoka kubasa kana una kukwanisa uya kwangwana kuseni. Akati zvakanaka ndobva atobuda. Panga painomwe anga is Cleanius anga ari kupambo. Amino communication dzavo dzakazoitawo sei. Akazobvawo akaendawo kumunda ikoko akatorana n'uyu vakachienda vese komboni kuya nemadzimai aya. Vasvika ikweyo ndo pavakandoonana namumbo handina chandichaziva ipapo. Kusvika pakatoedza kusvika totoronga basa remakuseni totobuda. Ndozozva kuti wakazoenda kukomboni kuya akazodai wakazorohwa wanga ari magwere zvakazodai asi statement dzacho hadzichatozwisisiki. Ini kuti mukomana waenda aimuziya because anga asiri musevenzi wepano handisaitomuziya. Akatosvika pakufa ndinakutombomuona ndinakutombotaura naye. Ndotobva Friday ndobva ndatosimukawo ndobva ndatoenda kumusha. Ndanga ndiri program yekutoendawo kumba ndobva ndaenda kumba. Ndakumba akazoti musi weSunday manheru ndobva ndakafonekwa nemapurisa
kubva nditi ndima maposa ndikati ndikaikumbirawo zvemazita akiri namadzibaba ndikati akiri anonzi Clinius Uteti, madzibaba anonzi Daniel Stole. Ngasi pane mukomana wavakarova but panenge patotaurwa zvekuti unonga akafa. Ndikati kufa zvikanzi ndikati zvikanzi tatombosvika kufa mupoint tikazva kuti amupo muri kumba saka taingoda mazita iwayawo ndikati alright ndomamirira zvakaita. Ini ndo pandakatoperera apapo ndozotobva chipiri ndobva ndatodzoka kuchitoya kunoko ndozoona maCID akazouya warondedzerawo zvakaitika zvese mafambi pandaisiya pacho nepazvakagumira kuti inini muchindo ndakazombomuona kutamba kutozwa kuti wafa nepaakazototsiwa pacho anombosvikapo handina kutopaona ndakazongozwa uye atotorwa atoenda. Nekuti ripoti yatakanzwa ndeyekuti wakomana musikana mwamene murume uyu akaonekwa ari mumunda achitema chibage anza chibage munda wangu wakakohewa saka mamasora zvibage zvezvinodonha zviya saka anzi anga achitora chibage akanzi kuwapuwana nemvumo zvikadza ndafungidzira kuti ndine nzara saka ndafungidzira kuti munda uchaita auchashandiswe amini chibage tanga tine chibage chatakazopedzisa kubvisa chinova icho chirapa ichi changa hatisati tachibvisa but tichifamba mota hatisati tamboisa ripoti yekuti takabirwa chinhu chibage ndo zvandakataurira komana zvikanzi iye wakazoti kwai ndakaba panext up pamapamba saka maida makaenda naizvo pamapamba pacho kuti isusu hatina ripoti yatakambotaura kuti mbona mwedu muri kubiwa handisati tanayo ende tanga tine kwatakambobvisa chibage tikatokurima kumberi kwacho vazhinji vaitombopinda havo veitodini masikati machena veitotora veitotsvagawo parakwarawo vechiwana chibage chavo veibuda nacho kuti hatisingatombovabvunzi. Semanzwiro enyu munhu ati avigwa iro? Tina chati tatomboso. Asi pane mazuva mangani afukunurwa? Akafukunurwa chingani aisi kuti isi Sunday imande kubva Monday kusvika nhasi kwete Monday ini yapera. Andofunga manzwa nhau yacho pari zvino takuda kuti tichinosvika kakumba kwemushakabvu tinotaurawo nehama dzake neshamwari tinzwewo zvavanoziva pamusoro penhau iyoyi. Ndinozi maikuru enzu ndogara kwaMuje. Ndingataurawo nhau dzandakazwa pamunhu akapondwa kwaChipangai. Munhu akapondwa kwaChipangai ndakazwa kuti panga pane madzimai aite zvehuni zvemarasha. Saka vaite zvehuni zvemarasha mukomana uno wakazoba huni dzakaoma obva azotora huni nyoro obva aisapo. Saka pakuisapo kwaakaita wakazotanga kupopotedzana nemadzimai aya akati kwazi ndiwe waba huni dzedu. Saka iyena akazoti ndadziba madzona ere akazoda kuda kuvarova. Paakada kuvarova vakabva vamudze kuti taakuenda kokuudza kune vanhu vekumunda because iwo unoite basa rekuba magwere. Kwazi vochobva vaenda naye kune vanhu vaya ndokubva vamurova. Kwazi vamurova vakazotanga kumurova zvakaipisisa vochobva vamusiya. Kwazi kana pavakamusiya wakazobva pane tractor rakazopfura rochomuona akagara akakotamisa musoro vochoti munhu mupenyu ere rochobva raenda. Vanhu vaya vakabva vazodini vazofamba kuti munhu uya watakarova uya achiri mupenyu ere vochomuona akafa. Vamuona afa munhu uya vakabva vamutakura vochomuviga padondo. Vamuviga padondo kusera kwenguva munhu akazotanga kuita poison kunuhwa nekuti munhu uya wanga vakatozomuona afa. Pavakaziya kuti munhu wanuhwa tinozozikana
vakazouya futi pakati peusiku. Vauya pakati peusiku vakazomutora vakamutematema mapisi vakabva vamuise musaga 50 kg vakabva vaenda kunomutsira pashi pemuti wemuuyu. Saka vakazoti vadaro vanhu vachona vazviona vakazoenda kumapurisa. Pavakaenda kumapurisa umwe wacho hanzi akabva abuda mukomboni maaigara akatiza. Hanzi vakazosangana neumwe mukomana. Vasangana neumwe mukomana vachomubvunza kuti unoziva here nezvemunhu akapondwa? Akati zvikazi mukomboni macho ndo maunogara here? Akati vakati ungandotiratidzawo here? Akati paakaenda kunoratidza mapurisa hanzi wakabva atiza mukomana uya mapurisa aya ndokubva azodzokera. Paakandobvunza kwazi zvikazi mukomana wamaonawo ndiye umwe wevakaponda. Kwazi ndo paakabva azoenda kwamutare akanyora meseji akati endai munotarisa pashi pemuuyu. Ndo patakamuisa mukomana iyeye. Kwese kwavanotsvaga hakuna. Ndingati ndo mazira andoita. Alright, aiwa maita basa mama. Tinotenda. Ndofunga maona amai vari kutaura avo. Hatina kuzosvika pamba pemushakabvu sezvo tanga tatoudzwa kare kuti achiri kumochari uyezve nguva dzedu ndidzo dzapera. Naizvozvo ndipo patiri kugumira pano. Tazowana any update aiwaka tinokuzivisai. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Musakanga nokusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.